Hello. Say. Ibohere. Kwise guy. Ibohere. Yes, ndikuona zviri sei. Muri bohere. Rodzi vanyika. Zviri sei. Courtney Clawick zvande sei. Chiedza nawo nyakatawa. Guys, nhasi voice rangu riri kurwadza. Ndaifanira kuenda kunopiwa. Pane mumwe mushonga wandombopiwa so kana voice rangu rikatanga kudai. Saka manje nhasi kwabva kwafuma kuchinaya mvura yange ine mabhanan'ana chaiwo. Waona manje saka pakapa kuchinaya mvura yanga ine mabhanan'ana ndikati ndinoendepi. Hautombowani kuna anonzi matuktuk manje. Yo ndichazombokudzai iyi yematuktuk iyoyi. Kune inonzi tuktuk. Waona senge siti yandiri ine mataxi aya mashoma. Saka tinofamba neanonzi matuktuk. Saka manje kana kuti uende kunotsvaga tuktuk iyo kuchipenya, hauiwani zvekudero tuktuk iyoyo. Saka ndatokoniwa kuti ndiende normally ndikapiwa mushonga wokugadzira pahuro pangu apa, ndinongoti ndikapuwa nhasi ndinotora that pill mangwana acho ndi voice rangu rinotofuma ratobhoa. Saka ndatadza kuenda ndatadza kuenda kunopiwa mushonga wacho. Zvese ndozvidzama zvazvishande. Vamwe vakamboti vhiniga. That ningirikini ndo rinotondibatsira repahuro pachapa. Saka voice rangu rotomboita kunge rakutonda kutonzwa kurwadziwa nepahuro. Ona manje. But ndikangoenda ndikanopiwa that ndoenda tobhoa. Pakanenge pachidzoka voice rangu paipai. Ndoenda toropiwa mushonga iwoyo. But havandipe wakawanda manje. Vanondipa anenge ari like tongotoni 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Vanondipa angori 10. Akapera aperawo. But ndikazonyanya kutaurisa futi paipai rotanga futi kudero manje. Apa zvasangana neiya yandaiti sipo iri kundizvimbisa kumeso yayo. Inonosvika yovharana futi ikoko zvongosangana. Zvasangana pori kutaurisa. Apa mhepo inenge ichingopinda yepaekirapo inenge ichingofena yefeni. Ukuwo sipo dzacho dzinenge dzichikachidza. Ndo kunonzi kurambwa nechirungu. Ndo kunonzi kurambwa. Malemoni ndakazvizama futi zvemalemoni. Tsangamidzi handina tsangamidzi. Kunonzi tsangamidzi here. Sambona tsangamidzi. Because apo pangu panenge paita kutobva patakutanga pari kutsemuka wana. But that inini pesha ndakataya zvakawanda but kapirisi kako kanonga ndombopiwa namwe so pharmacist so ndiyega mamwe mapharmacist ndotombona kana wavhunza ndida kunzwa kuti anoti chii. Anzi machopela here. Ndo amunofamba. Handizivi kuti zvorevei kuti machopela. Handitorizivi kuti rinonzi chii. Ndandichotsvaga kapepa kacho kuti ndigona kuti kanonzi chii sarako kuti pamwe ndikatuma. Pane imwe shamwari yangu yandaishanda naye anonzi Alexa. Saka ndada kumupa picture. I think fungai unoziva kuti chii futi ka. Uyu mandinogara munogara like kunopisa kakunoku. Saka the fact yekuti maybe mhepo inogara ichikurova stereki kufesi. Saka inozonosvika inoafekita ukwese uku hamene kuti akutokachidzwa toziyo. Ipapapo momeni muzengereri kana iriyo kubva muna March. Dai izvozvi ndakainda kubva muna March ndongozvita. I don't know. I cannot diagnose myself. I can't diagnose myself. Handina mazowe kuno kuShelly Thomas. Handitorinawo mazowe acho. Zviri sei. Try ginger and made lemon. Ndichanoitsvaga. Malemoni ndakamazama guys. Ndikambotenga malemoni kunge munhu akutopenga nemalemoni. Aimbobatsirawo but excuse me.
Manji inogara kucho. Lemon and I would try that one. Lemon and honey. Uh, yes, aya anonzi ema-allergy ndakambomapiwa. Ndeiita futi zviya zvokuti apa panenge pachivava kuto manje pane paya pandakatozobhotadza kana kunonzi kuita sei ndototya kana kuzotiravhela kautekera pandichapa manje ita sei ndakafita ngonamwa nayo ini because apa fulo yachinonge ichindidheerera ka handidyi mhiripiri handidyi izvo zvine maspice ndakambondikina ndakambopiwayo kuti ndaita kuvaviwa pamhino apa ndoti apa ndoti futi munzeve vakandipa haizvizvo zvakapera zvemumhino munzeve neapapa but apapa ndo pakuda kundijairira manje pamwe kutotaura kwandindichita ndosaka ndaita zvokuno kuna ndichadi fuka ndogofukire hakuna kana mugamutiri mulemoni yacho kutoti ikekera anenge atongoriwo mamwe malemoni akangoderodero apa anenge achidhuraka unotofana kuenda kumo manje kwacho hakuindiki because kunoita sei kwangu chinaya nhasi ndaikwanisa kunge ndaenda kumo ndanodzoka nemalemoni acho ndadzoka nawo ndoita izvozvo zvokumbobu because ndaimboita zvokungogara ndichibhoilisa everyday. Manzi, when are you going to start acting? God's time is the best. Sameng Dube. God's time is the best. Hey, yes, AC. Izvo but kunopisa manje. AC ndo imwe futi inondikwadza. AC inondikwadza big time. Kana hatitaure zvevaroyi kana. No, ndatoibvisa hangu yekera hatisi kuda kukurudzira izvozvo zvokuti uroyi no. Nikikini AC kunopisa guys, kunopisa. Saka ndakutofunga kuti futi AC yeka. I think ukaramba uchirohwa neAC unozofila kunge wadhaya. Mimi unozvinzwa yekuti unofila kunge huro yako yatopera pasina kana mauyu pasina kana saliva pahuro pese apa. Warohwa nemhepo ndinoizivire AC. Handikakura ndisingaizivika AC. AC yandakazotanga kuonawo ndati kutailendi kuno. AC yandakazotanga kuona ndava muthailand. Hiyo ndosaka kauya kutijairira kudai. AC taiizivirepi vedu taiizivirepi apa kunopisa kakuno munopisa zvokuti hani munoona izvi ndakadai unenge uchiti uri kutonhorwa watonhorwa kwotanga kupisa zvokupisa zvamaipisa wapisa unobuda zvokutobuda ziya kutoti teu wakagara mushedi ndokupisa kwakunoita kuno kunopisa zvisingamboiti. Anyway ndambotaura rega ndichitanga kutaura nyaya yangu nhasi iyi ndo yekupedzisira ndokondinya mangwana I hope uyekera mhani nozii aenda ndafonera uyu kuti pavanopedza training yavo auye achinditorawo tiinde pachipatara pano panenge famasi inenge ichingopa medicine so saka ndopadaida kuti ndiinde napo manje handida kubhora shamwari yangu ainda kubhora ndaigona kuenda neni handichitya mheni ndoitya kunenge uchita kupenya ka anyway hambuzivi nhemasi saka pamwe kuda ndosaka yekera nikirikini pahuro pangu apa pachizombogara pachiri pairidhirai kutonge pakutsemuka apa unenge uchitsva nodii wodii ndakamboderoka ndikaona kuti zvinonga ndinetsa ndokuisa zvigubu gaizi kana uri kumusha unongoona kumusha ndakati zvingandinetsa ini ndokutora yekera zvigubu zvimaturita zviya zvemvura mai mwana ndatora zvigubu zvimaturita zvemvura zvezve ndokuisa mudhipi firiza zviri 6 ndikati cheAC zvandinetsa ndokuzvikomberedza nezvigubhu zviya ndakazvikomberedza direct skin contact nechigubhu chinetwezvanaka zvinozogona kuita kaeffect futi ndasingatozvizivi keni waizoita kunge hameno pamwe paplace pepe kana kuti wozobatwa nehope paplace papo pakarohwana nemaice block paunomuka udontonasa kutoti asi ropa rangu razogwamba kana usiku unosiyana zveni zvaitondipinza futi chando izvozvo kona strange I think it's beautiful from afar sinogara kunoku hai watatojaira izvi kunopisa mune muchiti kuzimba kunopisa ka kunoku kunopisa guys kunogocha kunopisa zvingatomboiti kwete zvemafanizi ka
unogona kutoita yellow bone nekutsva nezuva ka. Handikazivi kudoni kuchitotsva neice block handinenge richitonhora kudani zvasikana neropa rako rotodunduvira pamwe pachiseko pane ice block paya wozoonawo uyu akaita kuti asi ndatofuriza. Ndakamboti mwe musi ndikati asi ndafuriza shamwari yangu ndeinondinangidza manje ichamboinvita pana pambouya pafacebook vekuyoutube ndovanomuziva anonzi Alexi tikanoti naiwe asirigira mama ice block anoita kuti ropa rigwambere. Ropa rangu rakugwamba nemaice block guys. Ndokundakatanga kumuudza ndikati aiwa I think ropa rangu rakutogwamba rega ndichitaura nyaya yangu guys, rega ndichitaura nyaya yangu. Anyway, nyaya yangu yekupedzisira nhasi alright. Anyway, ndishero kuti aiwa ini ndikandakuda kuuya kuna manyika dzakaita mene ndikudzei chokwadi kandakuda kuuya kunyika dzakaita sana Canada, US, kuIreland ikoko, UK, Australia dzose idzo ndoda kuuya zve 1 week ndodzokera kumba. Ndoda kuenda kuZimbabwe. Congrats. Ndoda kuenda kumba, ndamboenda kumba kuna mai vangu ndimbondozorora icho chichando chekungonina namwe nacho usachekupuwa mai mwana. Ndikamboenda kumba ndikambonyatsa kuti ndakumba manje ndozo I think I prefer kuti ndizoekera hangu ndiite zvekutravela 1 week 2 weeks asi ndodzokera kumba kuna mai vangu nababa vangu nezvanhu dzangu ndo zvandiri kuda hangu inini. That's my wish. Anyway, mese yes murise ndakutanga nyaya yangu manje. Zvakaitira zvekuti nyaya murivo ka ndakafunda zvangu yangu ndikati ndichinyatsa kuita sei kumbonditi turu nyaya kwemurivo because inoita sokundivhiringa, but nyaya murivo ndichangoiti peruse ndoisiya because iyi inyaya yebrother yangu handinatsi kuiziva. Even nyaya imwe yaikuzoti akarashamari akazodi achitonditi ndanoteerera ndikati kana ndingamboiti kunoteerera shamwari kuti takamboita vhidhiyo iyoyo pane yatakamboita kuYouTube, but ndakati kana bodi chandoziva chekuti aifanira kunotengesa murivo, but pakunotengesa murivo kwazi kwedu kwakune magadheni makuru ka magadheni makuru paya zvaizivikanwa zvokuti murivo like I said izvozvi kunogona kunge inguva yemagadheni. Iri nguva yemagadheni kudai murivo unogona kutowanda zvekutoshaya kuti moutengeserepi nekuda kwokuti munenge musina market. Moona ndochekutanga unochiti ndoenda kunotengeserepi vanhu vanenge vachitoenda kunotenga murivo vanhu vanhu vanoita sei iwe kumbi usada kundijairira iwe wazvinzwa mwana mai wangu. Iwe panapa paite zvekutuka maselebhu kumbi. Anyway, nigirikini ndokubva mai vangu vachiti chinda munotengesa murivo kupi lesei mana makonese muya kana mubhikita muya vachindonotengesa murivo vachifamba ndofunga kuda vaifamba door to door vachitengesa murivo vachitengesa paya ndobva unoshinondanzi indaisvoda because genga zhinji raiva rekusilivhera saka nekuda kwaizvozvo wakarasha murivo mudondo ndokubva aita sei ndokubva adzokera zvake kumba asina murivo anga aurasha mudondo ndozvakaitika. Saka ndongogumira ipapo how it transpired nezvakazoitika handizivi ndozvandongoziva kuti akarasha murivo mudondo. Ndobva ipapo hangu ngandichiendei pane dzandoziva. Yekutanga ndeyekuti azvanzi yangu mwe musi uri stubborn ka uri stubborn azvanzi yangu andotaura nezvake kounonditeerera akanyera kota mwachoni so anodza paUSAID ari kuita second masters yake paUSAID anta social work by the way anonzi Notion. Brother yangu anodza paUSAID anonzi Notion Manjera ndo number 3 uye. Saka inini wati manje what's funny ndezvekuti inini ka ndakakura ndichirwa nauyu Notion uyu Motion ka ari pakati pedu apapa hatitonetsani naye tose tiri vaviri uyu uri silent uyu inini na uyu inini na Noshu maiwi titori cat and rat inenge itori serious. So manje nekuti takakura takaderoka I think ndo patakaita zibhondi yedu riya manje moziva kuti
imogona kunetsana ka but ukaona mumwe munhu achiroka hashanzi yako iyo zvotokugwadza ungatondopindira nyaya iyoyo ndo zvandiri kureva. So now taiva takagara zvedu titori tiri kumusha tatatoka kumusha ipapo, saka uyu waiva neshangu yake handidai kudza kuti pepe izvo zvaoma. Ini dandakakanganwa kutokudza kuti shangu yangu yandaiva nayo matafisi yandaiva ndakatengerwa form 3 ndo yandakasvika nayo form 6. Saka shangu iyi yakasvika pakuswa malayers aya mbozivai kuti pazasi pacho panobviswa cheche chinonzi chichiisacho chekutsikisa chonzi chii muzasi macho ichi guys, chinonzi chiive noziva zveshangu ino handichizivi ichocho. Ichi chikanda cheche icho chinotsika chiya ichocho chaita sei chakwadabuka ndokubvisika. Saka tasvika pakuti even saidi rekufamba riya ranga rapera rese, saidi riya rapera manje chisuwo checha chapera mumasaidi ndobva futi chakwadabuka. Saka manje changosara chipoindi chakadaiwo so ndobva ndati ko shangu yangu yadi yapera mati vangubva vati pane pataizoenda kuholiday pepe taenda kuholiday manje ndobva ndaizoenda inda kumashopusi pa3 pepe undogadzirisa shangu. Hino manje vanhu vaigadzira shangu vamwe vacho vanga vasingazogoni kutaura kuti ina handigoni. Wekutanga akaenda kundondigadzirira ndiri pandandopinda muform 4 wakagona. Saka chabatanidza tumabackground twacho yangu neyanoshi panyaya dzeshangu apa. Uyu wekutanga akagona but yaiva nemalayers ekuti first layer akaisa raiva reblack, kuti hiri ukubva yaisa like a grey one and a black one. Shangu iyai yakwakuita like almost 3 colors the ndobva ndaenda nayo yakadero. Hapana zvandaikwanisa kuita, shangu ndapuhwa mari yekunzi ndagadzira shangu ndobva ndapinda muform 4 neshangu yangu yakadero. Form 5 form 6 shangu yaibva yandinetsa futi, chisuwo chacho chapera. Nondoita sei mari yekutenga shangu papasina, ndakakudzai kuti mari yangu yapera. Saka inini manje pataienda kuholiday futi vanogadzirisa shangu iyai, but this time uya wandakambogadzirwa naye ndiri form 4 yawe wanga asipo musuwi. Taiwanzoenda kunogadzira shangu musi wesvondo ndobva nyanya kugadzira vanhu pamberi pablue line pepe ndokubva ndaita sei ndaenda kuya ndobva ndasvika vamwe baba vanga varipo vachingobaya shangu dzavo varipo vapo vamwe so baba vaita muzoka muhenzamu then kosta vamwe vari vatetetete so but vatetetete ndo vanyanya kugona kugadzira shangu. Ava vanga vakangoita mumwe wekutonge muhenzamu indonange revanhema kuti vanogona kugadzira shangu nokuti ndokabva kuona kuti uyu haasati auya vati ndipe kunondogona ndobva ndavapa shangu yangu yeye ndokundotora glue ndokungononama kudaiwo so nechimwewo chingori chinhingirikini chonzi chiko ichi chakaita zvingoriwo chimwe chirabha kwakungoti ndo kwakundonyera chachiri same color zvachoka but hachina kana kwachakaenda nacho chakabva changokwatanuka nana uchiziva shangu yai but yakazokwatanика ndava kuchikoro ndobva ndatitonga kutsvaga kuti ndiona anogona kutsonera. I remember kwaboarding master kune vamwe vanhu vaimboita zvekusona variko but vamwe vacho vanonge vanga vatori mastudents. Even boarding master kasikari yesvika vanhu vaichenda neshangu kwaboarding master mondotisonereiwo ikoko ndozvawaiita. Ndokubva shangu yai ndazongodosonerwa madhunge nekuti yaitoita kangubuda rurimi ndozvayaiita. Ndadii pepe shangu yangu yeye ndatoenda nayo yakadero, asi ndichiri ipapo shoe polish ndandisina kapaya. Saka zvandaizoita ina handidi kureva nhema, you guys handii ndanga ndaitwa muprefect. Saka pamaprefect zvataizoitwa taienda kundotora cobra. Taenda kundotora cobra pepe iwe wainzi iwe ndio uri kuita zveprefect wekumadhomu uku kana kuti kudining kana kuti kumaklasi kana kuti kumaho aya mahombe emasembly kana kuti kulibrary. Inini kwandaiwanza kuiswa zvangu obviously ndokwevamwe vakangodero ndaiwanza kuswa mudining kana musiri mudining kuhouko guru ndokwandaiiswa, kana kusiri ikoko ndombonziwo kana ndasvodewa kana 1 month ndombonoiswa mukoridho remaform 4 kwainakidza kuita workline koko taiti workline kwaitonakidza because kunenge kune vanhu ndokwaifarira kunotandarira. Ukaona waiswa kuhoo warashwa because hakuna anoda kuenda kuhoo kunotandarira ikoko. Ndiwe nevanhu 4 vanenge vari ikoko kana mapedza that's it, workline yapera. Kana pasina izvozvo uri kudining, vedu wedining rakakura chigaya kuti unenge une vanhu ikoko vachitsvaira vachidira mvura vachikwecha vachiita sei muriko mega ikoko kuchakasara ndokwamune muri chiita workline yekupi yekudining. Nice places like library what ndokwaiiswawo vamwe vangu vari nani vaive no problem with that tainda kuya. Saka but manje
as much as kwangu akaita kuhombe kukata sekweva ndeizoti bhoo futi because kuhoo kuya vanhu vanenge vauya kuzogadzira kuhoo vachisa cobra vaikunizopedza kana vapedza ndosara nechange ini ndotoiti change yecobra ndoendepi nayo ndotora cobra iyaiya ini ndotogadzira concoction yeshoe polish because kuhoo hapana iona hakuna aindiona ndiri koko vanhu vese havana aida kuenda kunotandarira kuhoo ndaitogadzira chipepa changu ndatora chipepa changu ndogadzira saka ndaigona kuti ndikaenda ne1 chigaba cheshoe polish ndomeka sure kuti chigaba chechiyaka handichishandisi chigaba cheshoe polish kana kuti yenageti ndongonyebera kungoti ndinzi ndachishandisa pekutanga but ndonochitora ndachitora chigaba checha ndofufundira ndosanganisa necobra yewaiti yamunozora pasi ndo yaivako kwedu saka ndo yandaitora ndosanganisa ndogadzira concoction yangu yeshoe polish because apa manje zaizoita shoe polish yemanjeka yazocheneruka yaisheneruka kuti mpembe ukasazvo era zvekuseka guys ndakakubva hangu kuboarding but haya unoti yes ndogadzira concoction yangu yeshoe polish yangu ndatoone shoe polish for the whole term yese iyoyo handina kumwe kwate kana yangopera futi ndotsvaga futi every weekend pepepa ndinoikira ndononombora ndonotora ndosanganisa ndokanyasa ndadero ndoitoisa ukazoisa nechidhende yaizosarira paikira saka waifana kunge une brush and waifana kuisa kure ndozvawaifana kuita ukaiwanza yaicheneruka ende yaizooneka kuti vecobra vanhu avo hatizozi kuti ndandiri ndoga here kauta takaona I don't know indaita concoction yangu ndakavanda ndiri kokuhoku ndokwandaita concoction yangu iyoyo life yangu yotoinda muona manje zvekuzoti chiizvo ndakasina basa nazvo asi pa2 years pangu ndaita concoction yecobra neyeshoe polish that's what I did. I'm not gonna lie to anyone. Ndaitora shoe polish nugget necobra ndosanganisa ndita shoe polish because papasina mari yekutenga mashoe polish 10 ndandine 1 saka 1 iyoyo yaiita dilute tabva apapo mabrothers wangu handizi kuti vaizozvifambisawo sei but what I know for sure saka shangu yebrother yangu handainetsana naye uyu notion uyu payakadambuka paiti dzimwe nguva manje zvaizoitika ndezvekuti kumusha kweti futi kwaivawo nevamwe vanhu vaigona kusona shangu kutodzatso kusona saka pane mumwe fesi waishanda makumba kwedu mazuva iwayo waigona kusona but waizoti dzimwe nguva kana dzakakwidzawo waida kunyengererwa kuti ndisonerewo shangu noshi manje haana time iyoyo yekuswera kuti hanzi wati ndogona kuda kuzokunyengerera mbati too late ndobva tora shangu yake ndobva tora chisoneso handinova muchichiziva chisoneso nechirungu handizi kuti chinonzi chii but zvamafanira kuti kutora sono needle kudaika so this one is not a needle but chisoneso chokuti wani unopinza mukati kudaiwo so nikati nepauyu nepazasi peuyu unohaka yekera kudai shinda yaya ichibva kana nemukati uchipinza izvozvo noshi kuda waizviona ndobva atoti kuda unozvigona chimira ndikudzei gai zvakaitika manje noshi wadii paipai waenda kundogara pai wakagara pavhuranda repahosi indito zvangu mukati zvangu muhozi mangu mandati watigadzira kuda kuda kuchikoro ndichipeka right asi zvaizoita manje ka mambo vaigona kuti mumwe nemwe ngazvipekere but zvaizoita hazvanzi dzangu dzaigona kuti ndipekerewozve apo ningwazipeka wega hazvanzi dzangu dzozoya nekuseri dzonzi ndipekerewozve ndobva ndaita sei ndovapekera tatoga saka ndaita kunovapekera kana utomufunza kuti wazopekere kana usina kupeka wondomupekera zvinhu zvake ndozvandaita ndotogadzira ndovabatsira kupeka zvinhu zvavo ndadero manje uyu nozviyewo ndokutora chisoneso isu yanzi unonzi mutsunda kwedu isu tinochiti chisoneso ndokutora chisoneso chiya uyu ari kusona handiti first buri wabudirira hazvina kunetsa second buri wabudirira hazvina kunetsa second third buri manje ndoro akanosvika akanohaka chigumwe chake apapa ichi akanochihaka achihaka ndobva aita sei ndobva ndofunga pakuda kunobudisa kudai chaka chabata netsinga kuti awide ndobva ndakataona kuti mukati mune tsinga yewide but hatina kuzviziva kuti chikomana chikuita sei tazvisona
tazvijunga tikati adhunge tikabudisa tikazvisona nechigumwe. Ndokubva ndofunga kuti ndiudze mama kuti ndazvisona pano. Mama vasati vatanga kuhwanya vanogona kutanga kurova ka vanotanga kurova izvo taitoziva kuti unotanga wanzi mpama kana wanzi mpama usati chichaitika. Uchitukwa nekutukwa ipapo kuti ndokubva unoshuyawo ndofunga wakatanga kuchema ari pavheranda repahozi. Mbuya ipapopo mazaiva mbuya wangu achiri vapenyu ndobva vanga vakagara pamberi peuyu pane chimwe chiruware chiri kokwedu ikokoko chokuti chiri pamberi pechibhekisheni yava yambuya vangu. Vava vakatogara zvavo vari pazvibwe ipapo pachiruware ipapo. Ndobva uyu waona zvondinetsa pano ndokubva asimuka pepe ndokuinda kuna mbuya achichema. Pataichemera pasi manje asingakoni kuchemera pamusoro indiri muhozi mai vangu ari kukicheni. Uyu manje ndobva audza mbuya akati mbuya ndazvisona nechisonesa pachigumwe. Kuna mbuya ndofunga vakazama kuda kuona kuti ndomubvisere mbuya ndokukonyewa kuti mbuya vangu vaitoshandisa magirazi futi saka kuda kungu asinase kutotiona kuti zviri kufamba sei ndofunga kuda kuzama kudai chakabva chatanga kuramba chichibhilidha kusvika ropa rakutochururuka. Ndokubva mbuya vati too late. Mbuya vangu ndatavasuwa guys, ndavasuwisa zvisingamboiti. Mbuya vangu vanga vasingati zvinoenda kure manje. Mbuya vangu vati mashoroni iwe zvikanzi uyu mwana wazvibaya nechisonesa kuno uyu unoda kuti mbuya vasaudza mama kuti uyu wasara nechisonesa. Mashoroni iwe mwana wanyu wekekera kuti mashero ndo madango hanoita mashero mwana wazvibaya nechisonesa kuno. Safonei chibwa mama wachitanga kutaura ndakabuda ndikazoti chichi kuitika ndokundobuda paekera paya wazvibaya uchitechi wazvibaya uchitechi wazvibaya uchitechi iwe watitsona unogona kusona iwe unogona apa unokutorwa nezvimbaba unogona kusona iwe wangoti zvibaya waregere kusiya shangu idzo dzoonza kuti wanga usingachasonerwe idzi vaiwe uchidzungwa kana kurogwa nempama zvese neparuoko ipapo pazvibaya unenge uchirohwa futi ruoko chiri rorwo kuti next time hausoni unosona ungasotifonga form 2 here wauya nazvo pamadhirama nanoshi tinokwikwidza zvedu tinoita mangange kudai so wauya nazvo wakuchema manje ndobva akazoibongomora mai mwana wakachema wakaridza mhere mwana noshi wakachema gezi wakachema zvokuti pekutanga ndaida kumuseka ndisingazivi kuti wazvisona tsinga ndaida kutomuseka ndozvandaida kutota mupapo pandandabuda kuti unombotiseka wani toda kutomusekawo pandobuda apa pandakazoona zvatokura zvokutobuda ropa kutochuruka andipari kuridza mhere musodzi yangu yangu yoda kutobuda ndakurwadziwa manje kainona iwe the first thing ndakatanga kufunga ndakambira pahospital kati saka chigumwe chacho zvichaita sei iyo saka vanhu vachatobuda kuchipatara kuti munhu uyekere zvokwadi ubvisweyekera icho chinhu chaningirina chapinda mukati meshangumu saka uchandobviswepi nekuti changa chiri kumberi kumusingwi kuya kweshangu kumberi kuya ndokuchigumwa chako chachasonerwa. Mwana akachema akarwadziwa vedu kurwadziwa kwete uko kumboita zvefani ndobva mukomana aifanira kusona shangu yawo wauya zvanzi wangu wachisonere ida wangonmirira kana mamuchataurirana ndokubva tanga kuramba chichema adero pepe ndokubva vanhu vese taungana manje taungana ndakuhwa tsitsi manje ndakumuziva tsitsi achichema mwana wakachema guys takaita almost 30 minutes achingochema mbuya bvotoko chirega kumurova waekera chitomubatsira mubvise ekera paya mugomurovereizve ini watokuvara watodai ndambira paya taka kuti tione tikataiwo so uchiona chiri kumberi kuchigumwe chachoni vedu we chachakukakakwa kuda kudaiwo vanhu vaitowedzera kutoita sei kutokweva chipinga chaiyo zvinozvikanzi zvinochoita sei mama ndofunga kwakuzoona kuti nyaya iyi zvaitova serious ndobva vati too late hani ndakakuudzai kuti kwedu isusu masetup ndeyekuti apapapa tinongoa kuti vanhu vakavaka makicheni less than 100 meters yakatokurisa tototi less than chiko 20 meters from each 20 meters ka hamene kuti munomezha sei but ingori kaklani pa one place tose like 4 different families
ndechigara pamwe chete but vamwe nevamwe vanenge vane kicheni yavo nehozi yavo, kicheni yake nehozi yake, kicheni yake nehozi yake nemadura ake, asi tiri pasame compound. Ndo zvakaita setup yedu. Mabva vati kana mbva wadaiwo sobva wangodaiwo bva watarisa kuti vaone kuti vezasi variko here. Vezasi variko here, ndobva vezasi indovati baba mama sama variko here noko, sama kureva kuti samaita sama variko here noko, sama baba beurike vamukubaikira ningirekere wazvikwadza kuno. Vandoti baba vacho isusu tikakura tichivati baba, hatiti baba mukuru kune brother yababa wangu, hatiti baba mukuru, tinovati baba. Ndo zvatakakura tichiti. Saka baba vacho manje isitata kudifferentiate, taiti baba vakuru. Saka zvandiri kutaura panapa, vangu inini baba chaivo chaivo vanga vasipo musi wacho. Ava baba vezasi veve vakuru manje, vatoti baba vakuru veve, ndobva vadamwa, ndobva yemi iwavo manjeka havadi zvekukuitirwa mweyeyo, ukamwaita mweyeyo isi pesha ukazwa wakadanidzira yewe wanga uchiitei, wangoitei nhaiwe, wada kuzvipineti watanga kupopota manje, watanga kuita sei kutouya vasati, ndo vakazoita kuti shangu iya ita sei. Atisingati resi shangu inoita kunge yakatozochekwa kuti yekei, kuti chigumwe chibvisike, ndokuzoikira mwana wangu ongodai vedu wei, mwana wangu ongodai chigumwe, even kuchikoro kwati akangoenda akadaiwo so akadai bamukuru tinoti baba, but manje kwedu isusu baba mukuru manje takava differentiata sekuti baba mukuru murume vatete kana murume wasisi vangu ndo vatinowanoti baba mukuru. Saka vana baba vedu vakati no, hatidi kuti mudere, nongoti baba. Saka tongoti baba vese vari tundi vana baba. Saka ndo madaniro atinovaita vedu, hatichombovati baba mukuru. Saka ndoti baba mukuru tetichiri varume vana vatete vangu nevarume vana vakoma vangu ndo vana baba mukuru ivavo. Izvi ndezvepamusha pedu, asi zviri zviri culturally accepted, but ndikuri ndezvepamusha pedu isusu. Ndokubva migirikini yavo yapera kai yechisoneso. Watazoenda kuchikoro pepe nanoshi uyu futika ndandatokangangwa zvangu rimwe dhirama futi. Aiwa ini ndogona kunonibata futi ndakwara ndakusanganisa dzikwara redziya ndoenda aiwa rega ndingoisa papa. Taigona kurwira inonzi taigona kurwira gaba redovi nanoshi yeyu, asi apa pakati pedu pana motion. Takarwa mwe musi tirwira apa gaba racho redovi hatisi kurwira aya munofungira kanotomboekera magaba ainzi enesle iya zvataizomaita manje. Iroro ndo ranga riri department rangu, ndo andaizosuka ini ndadero manje ndotomenya nziku dzedu ndaidzikanga ndadzikanga muekera muya ndodizokwizwa takwiza dzochinda kuchigaya manje dzondokuyiwa kuti dovi rakatsetseka. Pakusika magaba ndini ndaizviita guys, ndaisvika hwasvishi ndichisuka ndoga zvanaizoita dzimwe nguva kana ndatsamwa manje ndaiti sikai ndine ndida kutokurumwa nezvikiti pano ndichisuka magaba evanhu vese, asi vanhu vavatorumba vachiona tv havasitomboyazondimirirewo pasimbi. Saka pakudero manje ndaizoda kuchuzawo kana magaba akanaka manje. Pakuda kuchuza magaba akanaka izi nosheni manje, mosheni anga asina mosheni asinganesani naye noshi anenge akataika zvisokudaiwo so animenjuda itizvodi takakurira muchirumzi. Saka ave kuyoutube ndo anonzwa stori yachoni. Saka uku kuseri uku kaku ndo kwataisa room divider pakati. Taisa room divider pakati, kuseri uku ndo chidining chedu, kuseri kweroom divider ndo kitchen iyoyo. Waona manje kana takuvata kuseri futi uku kwenzi kudining ndo bedroom reboys kana takuvata, kuseri kweroom divider kana takuvata ndo kubedroom kwangu, bedroom ramai vangu ronguva ramai vangu ndo setup yatatinayo, right? Tadero pepe guys, disclaimer when I'm saying this handisi kuda kuti ndikuda kuzvidzikisa kuti but ndo zvanga zvingoripo, zvinhu zvinozochinja maybe mwe musi ndichatozokudza a different story time handiti. So ndadii taita iyoyo uku kwacho kwaiva kwataiti kuseri kweroom divider ka ndo kwanguri kubedroom kwangu ndo kwava nemasitovu zvese neekera ikokoko, ndo kwandaizoti manje tisati tatanga kutora zvichira zvedu bedroom mamama kana kuri kwarari kuya ndaidii ndo kwandaigadzirira manje ndiri kugadzira nyama dzese dzekuchikoro, ndiri kugadzira chichi kana tanzoo papoti kubva nekwarari ndiri kugadzira magaba angu. Pakuta magaba pepe pane rimwe raizenge rine ngura, pamwe rinenge raramba kubva ngura munyaradzi ari pano raramba kubva ngura manje zvayaita gaba riyariya hakuna waita gaba rakadiro raiva nengura handiti. Guys tibvise
right. Zvazaizoita manje ndezvekuti taidi takuita sei takugadzira magaba edovi pepe inoshi waizodii waizochemera ndikirikini magaba akanaka manje achemera magaba akanaka todi totanga kurwa tichirwira magaba pamwe musi ndazorwa naye ndikamusemura muromo apo ndomusi watakasiyana tikapedzera kuti hatichadi kurwa ndo pazvakaperera fast forward toenda kunyaya yekuti no ndisina unoshi yeifutika aiva kune handitatauri maschools but I remember kuti anga akaiswa kuboarding mazuva iyoyo anga ari kuprimary school but ari kuprimary school pepe anenge akatanga kusanzwa zvakanaka but asina kunzwa zvakanaka pepe vanhu vekuchikoro kwavo ukuka havana kuinfoma vabereki kuti mwana wenyu asi kunzwa zvakanaka kusvika ndamubvisa uyu apa mwari kutotora kuti zvakari kuona ari kuaustralia iyo atori pasi pemugwavha anyway ndobva umwe musi baba vaisa sei vazoti anditega ndingonopfuura uno kuchikoro kwacho ndingonomuona kuti ari sei kona hanzi mwana andori zvake muchipatara atori pamubhedha mwana haachatogoni kana kusimudza ruoko mai mwana haachatogoni kana kusimudza ruoko ari pamubhedha mai mwana apanzi vachitovhunza kuti ko mwana aripi zvikanzi ndikirikini uyu vamutsvaka kuya kwanzi hako kunoko wakaenda kupi uri kuchipatara hanzi vatosvika kuya nese vakati ariko ukoko sezvokutoratidza kutoti havatomborina kana basa nazvo kana zvavo kana basa nazvo nesi masista kana manesi acho pandakairwa nyaya ndakarwadziwa zikamboiti indaizokurumidza kurwadziwa mani nemutozi ebhe echiruka saka pandakasvika tichitobva kuchikoro ipapo ndichitosvika paholiday totoona izvo kunoshi kwakaita sei handiti toona noshi pepe toona kunoshi anenge asikunzwa zvakanaka ari kutoita kunge asikunyatsokudya zvakanaka ini kuti ndichichema pamberi pamhama manje ndichachema sei ndokubva ndabva pepe ndikutenga kuritsemere ndikati ko yakaita sei mama bva vatanga kundiudza kuti izvoni ndo zvakaitika baba bva vatoti kana mwana handichatosii mwana ndongosiyirei apa anga ari kupuraimary ka ari kuboarding papo mwana ndichagotora ndongomusiyirei ndobva wamutora ndobva waenda naye kumusha ndo pakabva patransfer notion saka I think dai papasina situation iyoyo yakaitika anga asingatransferi ndobva anotanga kudza kumusha but chandiofarira ndechekuti manje kubviswa kwaakaitwa kumusha ka akazonzi 567 ari kumusha ndo akambonodzidza kumwe kwainzi kwadungu vachiita zvekutoshambira mamugezi vachienda kwadungu ikoko ndobva azobva mbava vachienda kumasema ndokwavakadzidza but ari kumasema kuya ndiye anga ari highest pamaresults akaita highest iye pachikoro pavo pachonzi hatizi kupa pane makore mangani vana vasingatoziva kutoti vana vanobuda nemaunits akaita sei wayaya vakapedzisira kare noshi wakapasa zvokuti mama vakauraya huku kuti kumasema kana tichacho nevakafara zvinamboidi even kuinterview akangoenda ku1 interview yekunyorera kuti form 1 akaenda pasilvera ndopaakati ndoda kuenda kunonyora ndikirikini interview ndobva aita sei ndobva atongonosvika abva angopasa ka1 ndobva atoenda ikoko that's what happened so even kubviswa kwake chinzi aenda kumamisha notion akafa I think ndiwo mandingati akamapaza maood wayo kuti akanyora grade 7 guys akaita mukandidate ariko kumamisha yako akapasa akaenda akadzokera futi kuboarding kuya adire pepe mafara pepe adzokera kuboarding kuya ndopakazongozvishona zvake zvisoniso pepe atopera fast forward manje ka ndida kuisa disclaimer because ndataura chikoro ka but it's a disclaimer. I'm not saying kuti noshi wakarwara ari pachikoro apa but asiri izvo zvakaitika kuti akarwara ende futi ndobva ndaisa disclaimer yekuti pandiri kutaura izvo handisi kuti munhu wacho akatika nenyaya iyi vanofanira kunge vasingatauri kezikana kuti vakavengana no that's not what happened but ndangota ndezvekuti I think dzimwe nguva kana kumaschools uku maparents vanofanira kumbota vachicheka up mastudents kuti vana vavo kuti vari sei kana kuti futi ivo vanenge vari maauthorities ndavainforme because I remember kuti nyaya yacho nenge itongori kasili issue kakazoguma kaita kuti brother yangu aguma muchipatara because anenge vaitamba chikudo but pakutamba chikudo pepe anenge akarohwa paposition isiriyo mumusoro ndobva adi acolapse maona manje acolapse akazoguma akuchipatara
but inini from what he told me aitoti vanotorichi mabhesi nemufesi wacho vakutodza vese pachikoro 1 nemufesi wacho zvakasvika kudhara. It's now history, not kuti totomuhold accountable. But that year pazvakaitika I think tese senge inini manje ndaikurumidza kutonzwadzirwa ndotanga kutomuvisualize kana achinzi akatorwa nebhumusuru ari kutaureri, ari kuita sei, baba otozouya paipa otositara nyaya yachoni. Apapa aripo akomenda munomu aingepi komukomana yoyo wandinogara ndichimboti family friend yedu, so wandotoona wanda kutongoti anotonditi vatete iyazvanzi yangu ndiye akatozombofona zvake mumwe musi but odito waiziziva here kuti nosheni uri muchipatara kakushava muchipatara zvanzi apa anga atoenda kutonotsvaga foni from someone zvanzi uri muchipatara watorine mazuva maviri imomo kasi kwakaita sei zvanzi wakarohwa mumusoro. Indakatopofunga pamwe nditicha paurova ndokubva chi ndokubva atoti asi vanhu vekuchikoro havasida kuti zvizikamwe kumba kuti waita sei, waita zvakati zvakati no problem. But zvakabva zvangoitikawo fortunately kuti baba vakangotirega ndindoona vakomana ndofunga nemashooters pavakaenda kuya ndopo vakasvika vachitozonzwa nyaya yacho kunzi uyu asi anga kuita sekuti anga ava nani. Vakazonobvunzawo kunzi kochii chakaitika, ndobva kuchikoro vaapologize. They apologized zvavo kuti sorry, but I feel like pazvakaitika why didn't they inform baba vangu kuti mwana warohwa panhongonya akaguma muchipatara, vaidi kude kodai akashayika vaita sei. Ndobva zvaindinetsa kuti why keeping it as a secret yeti mwana atoadhimitwa muchipatara mai mwana kuti atitozi kuti wakaiswa padhipiri kwani angasina saka but ndo zvakaitongoitika. Ndobva atongopasa futi form 4 yake, ndobva apasa form 6 yake noshi apedza notion. I think zvanotion zvakangoita fast forward, zvanotion zvakaita fast forward zviri different nezvangu nezvamotion. Ini namotion ndisakaita mabhinda uko madhuna mutuna ndo yandakuda kunoisa manje yekuharare. Manje yekuharare inoinvolva inini namotion kazhinji kachoni, saka izvi zvinoita tally like this. Notion anga achiri kumalower level, saka notion pakangopasa form 4 akabva apinda muform 5 ne6 yake. Achibva ipapo ndokubva adi atobva angowana nzvimbo kuUZ bvatanga kuita bachelors yake in social work. Achipedza ndobva atowana kuti masters yake yekuita social work. Saka zvake zvaingova mutserendende. I think kana omwari achida kuti zvinhu zvako zvindowo neimwe way zvinongoendawo neway iri different. Inini namotion titori nedifferent. Uyu how we went to school is totally different from zvakaita uyu brother yangu Noshu uyu wechisoneso. Saka I think that's pretty much it. Dzekumusha thing ndapedza ina ndapedza dzose. Pane dzimwe futi dzingatonzi dzasarire here dzekumamisha kutombofunga kuti dzipi chaizvo dzekumusha ndakanzonza guys, ndakanzonza I think almost dzese ndakanzonza. Dzimwe manje pane dzimwe dzesingo hadzizoiti manje kuzoningirikina. Pane pamwe pekuti unofanira kusiya room kaya kuti haufaniri kuzonoaffecta ma 50-80 part. Inofanira kuramba iri centralized to inini my brothers and my parents. So I prefer kuti kana ndichita ma story times handidi kuzopinza dzehama, handitombodi because oh my god thanks iwe wangwa zvakaita noshi manje ndoseka zvakaita noshi noshi wakatumwa kuinda kwamakonesi. Saka uchiinda kwamakonesi unotobva kwedu kumaprazi, pane rimwe prazi unotonosanyarira newaya utombofamba. Pane mufambo kuita kwamakonesi zvapati kuyanhema, pane mufambo maybe kana ukanyatsa kufambawo zvekufamba kuita 1 hour kuenda 1 hour kudzoka, maybe kana uchitiri vasikana maybe vakomana less than an hour unenge wasvika, less than an hour unenge wadzoka. Saka in total maybe unogona kuita 1 hour 30 minutes kuenda nekudzoka kana vari vakomana. So manje Noshi ndobva atumwa zvikanzi ipapo manje ndopaanga akudzidza kumusha kana ndisingaresvi. Ndokubva aita sei, ndokubva atumwa kunzi chiinda unotenga chii, unotengera mbuya chi 5 lita chedoro kwamakonesi. Doro rinototezo kuti hatizi kuti ranga riri pamba pani, but I think munhu wese achizomuziva kuti ndiani. Ndobva Noshi watumwa nechi 5 lita. Ndokubva aenda kwani kwamakonesi.
asaenda kwamakonese kuya pakudzoka handisi kuti nosheni wakatembutuka nei noshuya ndokuti dzutu vati dzutu pepe vari kusvika mamungezi memwana uri kuramba achidzutura saka all the way from kwamakonese kuya kusvika vabira mamungezi mungezi kana ndichi mungezi kamungezi wakareba mungezi unogona kunovambuka mungezi unobuda nekwadungu unogona kuvambuka mungezi unobuda nekubridge unogona kuvambuka mungezi unobuda kana nekumasema mungezi iriver wakakura zisingamboiti unongova ziendana kuenda mungezi zirwizi runongoinda saka this time vavaenda kunonzwa makonesi ndokwavangoenda votenga doro iyoyo zvakuti pavakazondosvika kwana chabhanga kwana nikoekwere noshindofunga ungoda kutopedza zvazasangana manje kuti uri kumwa doro uku zuva riri kuti ngakupisa richivaima richiti taitaimai mwana richo doro riya rekumwa mushaka nezuva zvipindirani hazvipindirani. Those two things are not friends at all. Those two things are enemies. Dog body waita pfuti apa chingomwa chete achingomwa ndongara ina kazingamboiti pakazosvika pepe ndofunga ranga angosara nechikapu chimwe saka uyaanguzaaukueri uyangu aichinakidza manje pane kuti vandirise ndofunga nyaya iyaya ndobva vatotanga kutaura zvavo vakagara pachi vaiwanza kugara pachiruware kana kuti pasi pemumengo nani vachitaura zvavo nyaya nana baba ndobva vaiwanza kuinda pasi pechimumengo ndobva vaivaona every time ndobva vatozoti konoshi wazodii wazosvika zve muzukuru wangu wazosvika nezviponde zviviri kanzi hawa muzukuru wangu wangangoningirina wanakirwa singamboitina uyu noshi kuda wanga atodhakwa zvake nedori handizivi kuzoda kutsvaga ngirini uya noshi kuda wanga atochambhara hatizi kuti chakaitika mwana wakadzasatirwa mwana wakarohwa kuti warambuya ndakutuma kuti ndorotenga doro kwamakonese iwe kumwa zvokwadi kubva mamungezi muya uchingodukira kuti apa kwamungezi kwandikureva bhasi pedo kwamungezi ka pane panonzi tichibva nedii rekwamakonese kune kupanonzi pamahwe matema pamahwe matema apaka pangori nematombo eblack shed nezvihurungudo nemazimwe mazibhuki akangokura ipapo ndeeblack saka panonzi pamahwe pamatema chigaya kuti unodarika pamahwe matema wodarika ipapo woenda nekumwe kurubhuki rwangodero wozoti nechigwidza wozonoti machabhanga naro plus kusvika waripedza rese kusvika unosenerera waya uchingodzudzura chete mwana nyaya afuti nawo nyange wazorora mudzimai wake ka nyaya iyoyo yechigubhu chake okeiudza mukadzi wake kuti unoziva kuti wakambopedza chigubhu chambuya ndinei ndozowedzerera hangu ndozoti chigubhu chese wakangosiya masese muzasi aya ndakaseka gaizi ndochene chimuzika ndimbotokupa lingi chimbopinda zvewe unokwesa kumbopinda here nochi ndimbokutokuti hesi ipapa chandimboisa lingi apa tono unopinda here noshi nondinakidza mwana mangu aiha baba vakamitei mai mwana akati ungamwandirira mbuya ungamwandirira mbuya zvokwadi unorevesa iwe anochida ndinakidza skani hanzi yani mwiri yeye rinonyengedzera ka rinonyengedzera doro riya maiwi rinonyengedzera apena kuti anokwanisa kubaya lingi here kana kuti hakwanisi kubaya gaizi imwe musi gaizi ndichoikira ndikazomboona kamustudendi wanoshi imwe musi tichiirikirina haukwanisi kubaya lingi here chimbobaya lingi zve mukundane dene pamalive stream handite makuhwa handofunga wanga usingazvizive I don't gossip pamalive ndinonge ndichitaura mastory times angu inini manhoroondo story times angu zvangu yataingota go through pauyuyu pamalive stream we don't talk about macelebs we don't do gossip we don't do zviya zvandezvemaskits zvinoperera kumaskits panapa ndeyekungoti dzimwe nguva tichimbofara dzimwe nguva tagadzira ngu kaschedule kana zvanyatsokuita aiwa ndocheche chandaikuudzai kuti chaiva rinoibva after 7 days ndona ndaikuudza kuti rinoibva after 7 days ronaka kariya ronaka gaizi rinoibva after 7 days rinonaka zvingamboiti senge ukanatsokuona munhu anenge vakaribika zvakanaka maiwi
ronakisa zvisinamboiti, but mangwana ndakutanga dzekuharare manje kuti ndakazoenda kuharare ndikatanga kutsvaga temporary teaching, madhirama etemporary teaching ese nekwandakaenda ndo kwatakuenda manje. Saka maybe ndichaiti from hazvite ndikushayiwa title from kumaprazi to Harare. Aivora mukuvi unyanondinakidza. Wanonoka iwe ndachitokutsvaka kuti uri kupi shamwari. Alexiyo shamwari iwe chambofanira kumbo. Aiwa Alexiyo ndozapa ndichada kuudza kuti chimbopinda mubhokisi. Pandichange ndakumboita madhirama mastory times ekuThailand. Ndokuudza kuti chipinda mubhokisi manje. Uye ndovabiya vangu big time, my best friend wekuno kuThailand. Ndovabiya vangu wekunoku. Ndoriya wakambomwa. Yes, semura ndakamboti ndamwa kana ndatega ndingotongoiti peruzi zvangu ndakamborimwa, but ndakariisa shuga papari pafunction, ndakariisa shuga gaizi, ndakanyatsa kutora shuga ndikati rinenge ravava musi 7th day rinenge roti vavei, saka roda kuda vanhu chaivo chaivo vanomwa veve. Ini ndikati but tichiripo Alexio, because izvo zvisachimboita mastory times ekumusha. Kana ndakuita ekuharare ndokutekstira message, ndakuita ekuThailand ndokutekstira. Still a long way to go. Nikirikini inonzi chii? But nikirikini inonzi chii? Ndakaisa uyu shuga mudoro iroro, handitodi kuiswa shuga. That was my worst mistake. Ukarisa shuga rohwisa musoro ndango uchatsemuka kuti pa warisa shuga. Saka ndosaka nditonzi 7 days. There is a reason why they call it 7 days. Ini ndikati rakova ronetsa apa ndoratengotora kati zvikapu chingwisa chiro patesa ndokutora memwana ndokusa shuga ndokudhudhudza ende neshuga ndinoenda kunaka dhudhudzira kudhudhudzira memwana ndokuta pfuti ndokutanga kufamba zvangu ndichita paruvazhe. Apa imagine ndamwara ne7 days ndobva ndarisa shuga ndazviva vanhu zvazviite, ndobva ndapedza ndinaenda pazuva ndodatanga musoro wangu manje ndobva ndatanga kupefuma ndokunotora tende kuhoswa mai vangu uko kunotora ndokuisa pakati peruvazhe pacho apa function ndokuisa pakati peruvazhe ndoisa pakati peruvazhe ndokubva ndavata pakati peruvazhe ndobva ndakazotanga kuchema zvichina kumengo haridi kana watoda kutoyekera izvozvo ziva kuti wakasimba because variko vashoma, like musiti mandiri muno mune 3, but munhu wandoti shamwari yangu ndiye uyu first uyu ndaishanda naye kubasa kwedu ifriend yangu. Asi inini ndakabawa naro pamanyaradzi kwachisandahwa musoro 2 days hariitikani riere ukati hatitodi kuiswa shuga. Kuisa shuga it's a mistake. Kana watona zvega kuna anonzi mangisi, but handisati ndakamatesta kahwana. I never like them. Kana zvatonetsesa wanhu kuda kutomwa unogona kusvina muchaiwa. Muchaiwa ndo wevanhu vasiri strong. Muchaiwa ndo unotoita. Saka ndofunga unogona, but muchaiwa wacho kauuyekeri haungousvinika. Unotokumbira kuti ndikumbirawo zvemasese tisvine muchaiwa. Unotofanira kutokumbira ungongoonekwa uchisvina muchaiwa yevanhu. Muchaiwa manje ndewakuti zvoni masese aya munei makasvina pa6th day ka anovata arimo munogona kumaisa. Ini ndanda kumazango kuti ndomaticha sei. Saka ndaizotidedero vaiti siya mangu makaita masvusvu nezvimhanga. Saka ndaitora kana kuti 1 cup neuyu yangu nezvimhanga zvezviye. Masese angu aya ndomaisa kana kuti 5 lita chemvura ndovatata kamasoka. But muchaiwa manje harusisiri doro riya rinenge rari vamwe. Saka ndoratizongomwa isusu muchaiwa manje unenge wachita kunge unenge uri tasteless. Ndozvaunenge uri iwoyo. Toisa nechine mhanga yedu totosvina totogadzira unenge wanyatsova fermented manje. Ndasisazonyanya kuumweni ndaingotiwo maybe wembonge wakawanda here muchaiwa wachoni plus masese mamwe anenge atoenda kumadhongika kana kunoisa kunguruve.
guys 1 hour rangu rapera. Uyu kuda wakoniwa kupinda neuyu ndako mangwana ndikuya neimwe story yeuyu yekuti manje takuenda kwarari uko manje ndokushangwa chasipakwa uko ndoko kanoita vanhu mavhenda takuenda kuchivhenda takabva kutengesa mukaka takuenda manje kune uyu wakanoita vhenda ndenda kutomudza kuti ndakutanga kutaura nyaya dzekwarari kunooma kani nyaya iyoka yakatooma dzekwarari kai ndikumira kuti ndakuinda ini guys bhabhai hanzi chii chema zvangu mundiudzewo kuti mumbori kupiwo guys vamwe vari kutekisa guys titoriwo nemastress euyu guys kunoku kwano kwakaomoka uyu yedu akuda kupera manje gayai manangire yedu akuda kupera asi kuti tichadii nhai anonzi Sonia Maposi mandinzwa here ndichiti ini ndirichidhakwa mambondinzwa here ndichiti ndirichidhakwa guys kana kuti ndanga ndichitsanangura madoro acho nekuti akamira sei ndataurawo kuti ndirichidhakwa here I'm not going to answer that. Yeah, munondisendera invite pandinoda kungoya zvema 1 week ndodzokera kumba dangochanya kuti zvema 1 week wanzi chii uyu handisi kumuansa uyu no, I'm not gonna answer you because kutsanangurira munhu kuti kune type yakati kutonzi saka uri chidhakwa not answering you Prisma hanzi ndikustates kuti sei kustates ku-UK I'm not invite tinouya guys but dambutanga naenda kumba momo I think ndege dzinoenda ku-UK dziripo tikamboenda ikoko tambogara tombozoona kuti zviri kufamba sei momo charms sei kuri sei iyi ndeyekupi ndeyek-UK here guys correct me Emily ko muti ndeyek-UK kana kuti kunonzi kuchiisira kuAustralia handitozivi flag yekuaustralia kuti yakaita sei guys ngatimboona vamwe kuti timboona Centurion South Africa are you going yes ndikirekeni kaini mumunhanga ndokumastories kwacho kwatiri kuekera ndichitamba stage by stage ndosaka ndakazongouya panapo because I think vamwe mastory times andaita ndiri kuYouTube ese vanga vasingamazive so uchanzobata kumberi kwacho kuti why am I moving back to Zim for good. There is actually a reason why I have to go back to Zim. Was a choice I made by myself. Zvokuti dai ndakaita choice yachoni last year kutaura kwandiri kuti kunodai ndiri kuZimbabwe but mai vangu vakambochema vakati gara ikoko but ndakazoona kuti no I'm lying to myself. I just want to go back home. Saka kusvika pavakazoti alright ndo patakazotendera ndikati ndakuya pakati but there is actually a reason for that. Kuno kuMozambique vanoti chao okay timboona mumwe Shema uripi ndiri kuThailand kuBritain alright UK kuri sei my sister ndakuona vari sei vana vedu vari seiko Evelyn vari sei Evi kana sina resvi hanzi shi good alright guys 1 hour ikangosvika ndobva ndatodrop would you consider I'm not sure kaini emunhanga kuti ngatichiramba ndakamboipina pa would you consider living in another country home is the best because of my own reasons I think for now ndomboda kumboti ndiinde kumba ndikaenda kumba ndozozviona tava ikoko because ndine mareasons angu andoda kuendera kumba ekuti I just feel like I want to go home ndombonoona kuti kumba zviri sei
maybe as time goes on we'll see kuti zvichafamba sei, but for now I don't have any plan of moving kune imwe nyika again, because kugara kwandaita kuno kwandakaita actually ndoda kumboenda kumba, ndoda kumboenda kumba unless maybe chii kune family yangu. Zvimwe zvacho zvinoita nekuti family guys handidi kureva nema, because kuno let's say ukasangana neproblem ukarwara ukaita sei une uri woga, saka manje zvimwe zvacho zvodawo kumbotaura nevanhu vekumba uchiita sei. Ndo imwe futi reason yachonyo zvangu yekuti family handingakwanisi kuramba ndichigara ndiri bored like this, I can't. Plus futi food haisi kundiitira ndosaka ndadaona umba food yakandiramba yekunoku zvachose. Kuvhizita it can't, because ndakaita made up my mind kare kuti special zviisi oh Carol Magenga, yes, I can't wait to see you too. SA is better, at least pedo nekumusha. Ndakambokugara ku-SA zvangu, but for the meantime I just feel like ndamboenda kumba, even zvikanzi kubotswana kaMozambique, but for the meantime ndikamboenda kumba, ndombogara kumba. Kana kuti ndichiti ndichigara kumba ka hazvireve kuti ndongosvika ndichigara ka ndinombowona nemari yeairtime ndikasvika ndichigara kuita malive stream ndoita sei ndikasvika ndichingogara kuti go ndofanira kutomira kana ndaendawo kumba. Hanzi what are you planning? Kuno kunongodyiwa zvinhu zvinonhuhwa nezvinongovava totozvibikira. Timboona kuti hatichi follow heart home is the best. Ku-UK ndoda kungouya ndichivhizita for a week or 2 weeks ndodzokera kumba. Maijei munondiziva wanini, ivi maijei you know kubva kudhara ndidanzira kuti maijei ndimi ke ndimi maijei ndimi maijei you know very well kuti ndakadanzira kuti for the meantime nyangwe zvikaita sei ndipinda handisi kutombofunga zvokuda kuenda kune imwe nyika, ndingatongoenda zvekuvhizita for 1 or 2 weeks chete. Zviurivei kuti kuita zviteterere pamusha. Anesu firi uri kuti chiko, uri kuti inini ndini ndaita zvitetere kumusha here uri kuti chii? Totanga kuaccepta like new department ramatipa hanzi aurevi nhema itoni yes, tikuzvigadzirisa kuti zviite, tikuzvigadzirisa. Ndotobvunzisa kuti anesu piri iwiwo kuti andisekera ndiupi anesu nyariri, anesu nyariri timbomutarirawo. Ko ndiwe anesu nyariri nhaiwe? Iwo tikaona matauriro woita but haina hayo kushata anesu nyariri, zvinobvumidzwa kungofungawo mafungiro iwayo. It's good. Munozongoona maresults. I believe kuti munhu unofanira kushowa vanhu maresults rather than to brag. So for the meantime, let me make my mistakes whatever and another move yandinenge ndaita. But kana Mwari vangoti this is for you, it's for me. Kana that is not for me, it's not for me. There is literally nothing I can do. But for the meantime, I am going home. Yes, very true. Andirambi.
Linda Chingodza Tagwire, she say, Clara more blessing. Yes, Juliet Mashavike, she say. Hanzi risingashande. There's so honestly, there's so many ways of making money in this world. That's all I can say. But isu sangu handizoite mamwe achoni ari iwo ayaya. Ini ndinozivawo the other way of making. Kumba kana ukaplana bhozvo wobuda zvekuvaitisa one is very true. Hamunyebiga mumwene wazvo mudzimu. Kana aiwa kana ndisi kudai ndichakuenda kumba kwedu. Ndakamboenda kumba kwedu. Imi kana muchida kuti ndiyekere ndiite uroora wenyu munotondivinga kuZimbabwe. Motondivinga kuZimbabwe ndokwamunotouya ndinongwandinge ndiri zvangu. Ndokwandinge ndiri. Ndokwandinge ndiri. Ndokwandinge ndiri. Yezvo ndada kuwisisa kuti ndihoti kumunhu ari kutondipa taito yekuti zitiitire pamusha ndinongo accepta. Ini ndino accepta everything ini. I accept because at the end of the day, we're not here to fight on. So I accept anything people call me. But what I can say is as greater Peter UK, guys. What I can only say in this I believe in my results, not in inditaure. No, I can't do that. That's not in me. Maresults ndo anozongodetermina kuti zvandiri kuita izvi zviri kubudirira here kana zvandiri kuti hazvisi kuita kana kuti situation yakuda kuti nditeke next step, and it's only maresults ndo anokwanisa kundiudza. Ndakura ndiri magogo, ndine 40 years. I'm 40 years Prisma. Adzi ayo mno anotanga mbouya, and this time kana auya, let me tell you, I think it's I am a private investigators because wakuzotanga kuudzwa zvakawandisa yo waudzwa zvakawandisa ndopa unonge wakutanga pepe kuzotanga kuzonzwa ndokwatava uku. Saka this time pakaipa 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 ndinembukuridzira ekaredhiyo ndaenda ndimbukuridzira ekaredhiyo ndaenda tichazokubatanai kuuyuyu mina ndichataka kunge kakufriza 1 second. Mina ndifrizeka 1 second, ndida kufonera vanhu veuyuyu 1 second guys, 1 second. Bluetooth. Amazon green tea. Hello, green tea, Pepe. 1 car, first place apartment. Okay, car. Yeah, mina ndimbokurudzira uyu kangu enda kupi ndaita wrong phone pakuconnect. Bluetooth waiting for pairing. Mirai, wait a second. Ndimbosenda kuridzira kamumhanzi kangu. Bluetooth. Ndachida kufonera Bluetooth pairing successfully. Story yedu yanhasi yapera zvayo. Ako kasongo kapita. Kachirira. Sei kuda kurira naye. Kuda kundinyadzisa pakazara vanhu papa. Inzwai manje.
Eh? Oh, pizza, pizza, you know good. Pizza, pizza, you know good. Oh, pizza, pizza, you know good. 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 Pizza, pizza, iwe pizza. Pizza, pizza, iwe pizza. Guys, wazwati tikati zvonetsa zvokuti tiite zvokutamba zvataiitamba nevamwe aya because next time vanopindiguzonzi iwewewo ukuita basa rekufambidzana nevanhu vakati pakati kati aiwa next time hazvinesi let me compose my own song yepamalive. This is a song. There is no Peter, guys, by the way. Hakuna munhu anonzi Peter wandoziva. It's a song yandakakomboza bandatsvaga stamba ndati Peter tikati inoiti Peter ndinokuda iyo. Guys, musasireza ndikuti serious. I'm not 40 years ago. Izwa. Eyo, Peter. Eyo, che. Ao, eyo, Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Peter iwe ndinyengerere. Peter iwe usandirove. Peter, Peter, ndinokuda. Peter ndinokuda. Peter iwe ndinyengerere. Peter iwe usandirove. Peter iwe ndiraneni. Peter ndiraneni. Iwe on social media. Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Peter iwe ndinyengerere. Peter iwe chitendeketeni pasocial media apo. Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Peter iwe ndinokuda. Isong yangu ya ku YouTube, guys. Oh my God. Isong yangu ya ku YouTube, guys. Ku YouTube ndezvatinechita. Ku YouTube ndozvatinechita ku YouTube. Arika zvinonetsa izvi. Uzwa kunzi ukatambana ningonzeka but mazuva ndi kutamba nespeaker rangu. Mazuva nditenga speaker. Nditenga nespeaker nditese chiridza ona. Chiridza ndichiita malyrics. Guys, ndakuendeni. Ndoda unoimbira kupi, guys? Ndoda unoimbira kunachi, guys? Ndokanika ndobharura maekra awaya marumu awo epingi ndichiimba ndirikoyo ndichiekera. Ndatotsvaga ndakatotsvaga uniform yacho yandinenge ndinayo. Ndinenge nditori nechibhasiketi nehembe yangu nethat guy anenge ane 16 pack. Ndobva ndapfeka nice vest. Ndobva ndatanga kuchema ndine ndikudze zvandichiti imba ndichiita. Ndiri ndichiimba bye bye, guys. Ayo live tapedza zvedu. Ndakuekera ngandisiridza pa ndichitongoenda zvangu. Ndakutongotambawo zvangu nemi.
life ndapedza ndakutotamba nemi because mangwana takumuvha mukuharare manje awara kwana ndakuda kuenda apa ndafonera vanhu vari kufanira kuuya kumba kwangu ka dhudhu anenge ane 16 pek anenge ari apoka ndobuda ti peter ndinokuda dhudhu dzekochema Peter iwe Peter dhudhu wacho kanenge aripo ka Peter ndinokuda Peter ndinokuda Peter ndinokuda Peter ndinokuda Peter iwe ndinyengerere Peter iwe usandirove Peter anenge akangogara pasi ka Peter haana zvaanenge achiita Peter anenge akangorova mamasculines ake akangoteo so akagara kana pamusoro pegomo ndikatogara pamusoro pedhongi zangu ndichichema kuti Peter usandirove guys bye bye ndakuindeni good night guys ndoona mangwana ndopa